muri yezimbabwe zvadhakwa. Another day, another nhasi ndauya nenyaya imwe futi iri kutaurika panapa endaona kuti yakakosha kuti isvike kwamuri nguva dzichiripo. Nyaya dzatiri kutambira nhasi pakaipa mahedden muchabhilivha. So nyaya iri panapa pari kunzi the unconfirmed report we have just received suggests that the Elephant Lodge owned by Dr. Paul Tungwarara has been banned. Dr. Tungwarara owns 2 million worth luxury lodge in Murambinda. This is the current news gossip guwa revanhu vari kurarama vari muzanu PF. Zvino ndizvo takanzwa mumwe pachezvoni ofisi yemukomana uya anonzi Kazembe iri kungonzi yanga yakangosvika ikangoreidwa, and that was something zvokuti hazvisi kunyatsonzwisisika. Mufana anonzi Tungwarara uyu akadzoka achitaura zvisina basa muZimbabwe. So zvinhu zvakaita sezvizvi kana kuri kunzi zvaitika inenge iri signal, because Tungwarara, if you guys still remember his first speech achipinda muZimbabwe akasvika achiti ameno kuti zvivindi vanozvihodha kupi, because takatasa madhara akawanda nyaya dzemuZimbabwe vakatotiza, vanotogara vachitodzitiza vakanzwa kuti zvatanga, but I don't know kuti ushwindi uyu ari kuhodha kupi. Ushwindi toti vakomana vechidika vaka toti pamwe zvivindi pamwe kuziva kuti ngane paakatsika, but this time around it seems like paakatsika pacho hapasi kumeka sense, kana kuti paakatsika pacho pari kutoremerwawo, because ukaonawo kunzi source of income yacho yonongochitemba iyoyo iri kunzi yasangana nematambudziko akaita seiwayo. I don't think kuti pane chindinge pachiri nechimwe chine musoro chekuti unganzi wada kuzoita from there. Panenge pakutopisa mabusinesses akawanda, tumadhiri tumwe twaari kuita twaari kungorova hatina iri kuya panapo tumadhiri twake, but tiri kuti ngavateste matemperatures ariko izvi, so akatoipa. Ndosoka mchona kune vamwe vanhu vanyatsonzwisisa zvinhu izvi vakanyarara kuti and with people like ana Farai Marapira vekuti vanenge vachitoemawo haya vachitotarisawo future kuti kumberi kunei, vakazongoerekana vatodzima mafoni haasi kupinda vachinzi uyai kambokomenda about the situation iri kuitika, and people vanga vakutodena, people were saying Marapira kana uri sewe you better keep quiet, because nyaya dzakaita sedzidzi dzimangwana unozodzingwa basa mahara ukatosara wakuita wakutofana nzara wato jobless. And unoziva kuti kudzingwa basa muzanu PF is a big deal, because wewe upono dzingwa basa uchatanga ubatirwa mhosva dzako dzekumashure zvakangoitwa vamwe vese. Ndiani kwakavimba nezanu PF akasanyadziswa? Hapana. Saka situation iripo ndo yatiri kunzwa izvezvi kuti zvasvika nekwaTungwarara. I don't know kuti muchaitorawo senyaya iyoyi, but ininiwo pandainzwa iyi ndaona kuti vakomanaka moyo wangu hameno zvawaita, but ndangoti vakomanaka ma1. Without wasting much of your time muRezimbabwe, ndodobva ndangozivisa vanhu ngetore mukana uno vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makampani vaya nekuvhurirwa maFNB business account musina mawork permits, mungori nemapassports ari valid chete. Ndauya nekampani inonzi Education Research. Batai mukoma Owen vanooneka panhamba idzodzi ndo vanorana company inonzi Education Research, vanokubatsirai through his company kuti vakuregisterei makampaniwo vokuvhurirai maFNB business account makuto-operata. Musasavhairirwe nevamwe vanhu vari kugara muSouth Africa vachikuudzai kuti hauna bank account saka ndoti mari yako ipindira munhingiri mangu unotondipawo mbijana makutosiyiswa chegumi. No, nguva iyo yakapera. As long as une permit gara wabata zvina zvinoshamisira, ukangobata nhamba idzi ndatokupa idzi unosoterwa nyaya dzako dzobva dzatonaka ipapapa. So ndisati ndapedza nguva dombokusiyai nhasi. I think it's very important kuti ndimbokusiyai vakateerera Mr. D one chidhakwa beta icho zviri sei muzukuru kurendi ndikuzviona zviri kufaya. Ukanza zvaungotangira ndikunana mandidhariweni ikoko ndokune musoro wenyaya ikoko. Rusi ruya rwakuerera rwazara manje, ruchazara kusakadza Zimbabwe yese. Vachamhanya maChina vachenjero vachabatsirana naivo vana munanga kutakura mabhegi. Hazvoti mari ari kupatemba muriswe atoshetesa rimwe tiketi rake rekuti pakumhanya matiketi ake nevana vake ameke sure kuti anenge akakwana. Ndini Mr. D. Zvino manje Mr. D ndoda kutaura vana veZimbabwe kuti degree iriya randinoita inini ndazoripasa manje.
ndakunzi Dr. D. Why ndakatora iyo degree reudhokota? Nderenyuro. Ndoda kurapa vanhu vezanu. Wezane chirwere. Vanhu vezanu. Ndati degree rechi? Renyuro. Rebrain. Zevanhu. Padiagnosis ndakatobata kuti vanhu vezanu vane zvirwere 2. Ndozvanda kuvarapa izvozvo. Zvirwere 2. Hezvino zvirwere zvacho. Kuba nekuuraya. Maninzi. Kuba nekuuraya ndozvirwere zvanoda kuvarapa. Ngo ndikavaregera pavanopenga. Ngo zviri mubrain. Kubva kuna president kusvika meno ikoko. Yeah. Saka kubva nhasi ndakunzi Dr. D. Ndichabva futi paudhokota ipapa. Ndikabva paudhokota ndakuenda nenda Professor D manje. Asi kubva zvanhasi nda Dr. D. Ndoda kurapa chii? Vanhu vezanu because ndakaona kuti brain dzavo hazina kuita se ndo chirwere chavainacho chebrain. That is why ndakatora degree renyuro iyi. Kuongorora kuti vanhu vakakwana here manje ndaona kuti havana kukwana vane zvirwere 2 zvana diagnosa. Kuba nekuuraya. Corruption. Ndoda kurapa, ndoda kuvachuna zvakanaka. Because vane chirwere chimwe chisingati. Because chikangodarikidza ipapa vari kupenga kunoita home mumakomo chaimo. Zvinova neraki kuti Dr. D vapo manje ndoda kuvarapa zvakanaka. Brain dzavo dziti twasi. Ndatoona risi ndoda kurapa. Kuti mhundi dzavo idzozi vana mudhana naiyo vana muriswa imi. Ndichavachuna kani. Ya. Ananya yakareba. Ndisa Dr. D. After kangwangwa nda Professor D. Asipane zvanhasi. Ndoda kuti ivo vezano vazoti Mr. D vaya dhokota vekurapa pfungwa dzavo. Neurologist. Vatodi. Yeah. Ndakuvarapa one by one. Afuti hakurapa brain. Andovaunganidza ndovarapa one time. Kwelo zvokumapostori kumasoko vanoenda kunana Chivhayo ndovarapa direct brain dzavo kuti dziti twasa. Zvirwere zvingani 2. Kuba nekuuraya ndozvirwere zvavainazvo. Ndozvandatorera degree irori ndondirapiwa ivanhu ivava vezano. Nditanga kumusoro kwa ndikangovaregerera papaka. Mama ndovanzwa kuti home mumakomo. Yakazoti ko Dr. Mamuripi. Zvino Dr. Mamuwana nenguva manje ndoda kunyasa kugadzira brain dzenyu vanhu vezano. Mukwani. Mimi vanoona mimi ndakatodiagnosa kune vamwe vanongoti zano asi havasi muzano. Ndati ndakatodiagnosa ini Dr. D. Vane chirwere chebrain nekuuraya ndatova nawo palisi. Ndoda kutanga kurapa ivava. Kumanda wemweya Dr. D. Madini. Alright. Nhasi ana mashoko akawanda. Asi mugare makazami vanhu vezano kuti mumabharaki medu maipa. Manje muri kurwa mupama imwe isingamboiti. Ene mfana achakuitira izvozvo. Munozomuona marohwa kudhara. Musunuka marohwa kudhara. Kwete vese amafukira. Pane mufana ari kuya kuzorwa imwe mupama isingaiti. Muchanzwa mhuru nemiridzi muZimbabwe. Arova mufana. Handati ndakatodiagnosa. Ndikaona kuti zanu PF ine zvirwere 2. Uku makwese vanomhanya.
vanomhanya, asi zvirwere zvavo i2, kuba nokuuraya. Kandakuisana nobva ndati icorruption, kuba nekuuraya ndo zvirwere zvavainazvo vanhu vezano. Manje Dr. D ndichadhira nawo manje inini, asi vaziva kuti mumakembi kamo matoipa futi. Vacharwa mupama neimwe saizi vasingafungidziri kuti tingarwa mupama nesaizi yakadai. Ndimi maitanga. Mayuthi ndo masoja edu varimo, mayuthi. Hai zvatanga Mount Darwin, inini kuchirwere ndakatodiagnosa. Munoenda nekupi? Muchakwana. Kunye ma-serial killer maviri, ma-serial killers. Themba Mliswa na Owen Muta ndanozi ma-serial killer. Ndakatoa diagnose, ndakatoona ndikatovaregerepa vanopenga kuenda mugomo kana kuzvisungirira vega, because amamed. Ndini Dr. D. Apa rimwira ndiri kunyora ndiri kuita Professor D futi manje. Kwona zvefani. Ndiri kuda kurapa vanhu vezano vane zvirwere 2, kuba nekuuraya. Ndichapa prescription inenge yakanyorwa kunzi inenge yakanyorwa kunzi izvo corruption. Izvo vatoziva ndini Dr. D. Komando wemweya. Right. Nhasi hanava dzakawanda wanda, asi ndatotaura. Ndavadiagnose. Asi zvo mumakembi kamo. Hambusi zuva rinopisa. Ndakaudza vanhu kuti hakusina time yokanga maputi. Sungadzisimbi, mvura muionera murodhi imomo. Mvura dzakabatwa nemacitizen. Muchikandwa mabhodhoro emvura vafana. Kwete mvura dzavo dzavanopanana dzepoison. Mvura dzegwinyiso dzaishewe denga. Mapanzwa? Right. Panhasi ndakupai iyi. Zvimwe zvose ndakapedza. Vana plan B zvese zvitinazvo. Asi uko zvino nda Dr. D ndakatova-diagnose vanhu veZimbabwe. Vanhu vezanu, kwete veZimbabwe. Vezanu. Havasina kusiyana nemakudo aya ruma komwe. Vana homu vangofanana nezanu. Ndakava-diagnose. Chirwere chavo serious. Hachite. Ndakati shuwa, zviri kuitwa navanhu vapenyu izvozvo. Chirwere chandiri kuona ichi. Kuuraya nokuba. Finish. Ndikavaregerera chirwere icho svika hachizorapiki. Inoda kuvarapa in time. Ndapasa degree in time futi. Ndichapedza navo ndichavarapa ndozovapa manje Professor D. Yes. Menda kuzovaudza kuti it's one Zimbabwe, one man, one woman, whatever. Zimbabwe ndeyedu tese, kwete yemaChina. Kama akabatsirwa tiripo mazombo kuti kwaenda munorwa muZizo Smith, satoramba tofira izvozvo. Kwakuya kunoita upfumi hwedu isusu hwatakasirwa nambuya Neyanda naKaguyu. Emi mundikwanire vanhu mimi mazano emi. Right. Panhasi ndagumira apa, asi ndakutaurira zvinhu zvingani 3 zvirwere zvenyu zvamuinazvo zvandadiagnosa imi vanhu vezanu 2 kuba nekuuraya. Prescription ichakupai yecorruption. Munotsvaga mishonga yacho. Kuti ndinokurapa indini futi. Uchakushapura zvimwe zvingamboita. And then mumakembu muzive kuti hakusina time yokanga maputi mumakembu. Makembu ndakuisa mumaoko mako iwewe munangagwa uzive kuti mumakembu kamo zita rako harisisimo.
zita ramo mungam ndera uyu Gouveia yausimu watobva mubhuku iri iwe. Gouveia ndio hapo advisor kakamira nechekukona uko chamisa maizanya ndataura ndatopedza nevanhu veZimbabwe. Fellow citizens, I'm yours, you are mine. We are together and forever will be together forever with our motherland of our ancestors, Zimbabwe. Thank you.